A warrant of arrest has been issued for Tigonzi mushure mekono wakwenda kukote. Mukomana akasungisa Felix Chikondo uyo akanga atopinda muremand navamagaya mushure mekuedza kuvaprotecta kuti vasasungwe namaporisa. So ari kuti iye Felix Chikondo uyu akamutorera mari yake yemota asi haana kugona kudeliver. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Ukuwo Ndunge Yuti naye ari kuti vamutarise havasi kuda kumubhadhara mari yake yekunge apefoma kushow yaNisha. Asi vamutarise vari kuti naiwe Ndunge, so wakauya ukaita bhegi wani kuti unoimbawo, takakupa chance iko zvino wakuda kuti tikubhadhare mari iko mari yauri kuda. So guys, Tigonzi muchiri kuziva recently akabuda pa social media achitaura kuti Felix Chikondo uyu akapuwa $6,000 haana kudeliver mukuedza kutaudzana napapa pamagaya kuti vagonewo kumubatsira. Akawana $30 yaakashandisa for fuel asi nothing materialized kubva panyaya yavo. Iye akarwadzwa zvikuru ndokubva anyora an open letter to the president achiexplaina nyaya yake akati ndinoziva kuti muri mukuru weSecond Republic uye mune mayuti pamwoyo, please come to my rescue. Pasina nguva ngani mukomana anga apinda ndokubva Ndunge auya achitenda akati president vaansa chichemo changu. Akabva atanga Musicians for ED achida kuti aitwe an affiliate group ED for 2030, something like that. So since Tigonzi failed to pitch up for court, abatonzi naye umukomana ngapinde mukati. Izvi zvabva kuna Magistrate Feresi Chakanyuka ndo vati aiwa musician hautidaro. But anyway guys, nyaya yekuti munhu akaita something wrong unoona atotanga something for ED. Muchiri kurememba baba vaya vekuuraya mwana akavigwa asina musoro vekwamakore vakatanga prisoners for ED. Tichinyatsoziva kuti baba ava vanodeserva kuva mupresident for a long time. Vari kufunga kuti vachazobuda neamnesty since vari mukuru prisoners for ED. Tigonzi naye achandojoina. But anyway, Hopewell ari kuti iye he knew exactly what he was doing with his Musicians for ED nonsense. Now it has moved from Musicians for ED to something else. It should seriously worry the state and the president that every time someone commits a crime, their immediate reaction is to form for ED outfit and start chanting ZANU-PF slogans. The culture of trying to buy redemption through political allegiance is dangerous and morally bankrupt. It reflects a deeply corrupted mindset that mistakes patriotism. As a country, we cannot progress when criminality is rewarded with proximity to power instead of punished by the law. Then mukomana Ndunge Yuti ari kuti vedwe ndiri kukumbirawo mari yangu kuna vamutarise. Ndakadanwa kunoimba kwaNisha but vanhu havachaanse mafoni angu nekuti ndiri kunida mari. Ati iye chatova chikumbiro, ndiri kukumbirawo payment yekualbum launch kuyaNisha. Company inonzi Nesh TV, I visited your office more than 5 times already. Muri kungoti you will send me eco cash. Nanhasi hamusati maiwana here. Chidairaiwo mafoni tizive than to ignore. Vamutarise, your PA ari kuti iye ndanzi ndisende eco cash. Isusu ikoko ndokubasa kwedu. If you feel kuti we must work for free for you, it's very wrong. I came pa Facebook because you are not picking your calls now. So Ndunge Yuti ari kutaura mashoko aya akati kuva mandebvu zvaita seiko zvamusachadi kutipawo mari dzedu. That's exactly how I know millionaires. They can't afford to lose a bit of their salary. Havadi zvachose kubhadhara vanhu. Vamwewo vakati kushandisirwa chitororo pamari yako miswa mutarise rega kudaro mwana. Mviro dzekushaya nokudeedza kumashozi ndidzodzi. Hakuna promota anoda kusenza nemunhu anodai so. Naiwe Ndunge, ko zvaita sei kuya kuzotaura nyaya yako pano pavanhu? Kana uri artist ane spotlight already, why are you singing nechikwereti? Be professional so that even the people or the person anenge akudeedza kushow, he will put value on your work. Harizi dhiu rebhutsu plus gara upiwa mari yako kuitira show ikazoita mashango rapata. You already have your money in your pocket. Asi chokwadi chiripo ndechekuti waita dzungu geto. Approach yako haisiriyo. You are in business, dealing with a business person. Do deal with paperwork. Period. He will give you your money. He isn't a coward, that elder. But approach yako ndeye chicomrade haizokupe
anything productive. So vamutarisi vati ivo aiwa ka bamunini, this method yekumuka nayo never works. It gives you a lot of likes from people who hate me. Yes, but does it give you real followers? No. You asked to be included at the Rema show. I refuse because the last time you came wanga wakadakwa zvakanyanya. You want to spoil my name because of that. I do not owe anyone any money. They struck you ne copyright on Rema's song because it's not yours. I made a mistake Kukuisa Pedo despite people warning me about your selfishness. But it's fine, Mfanami. We move. Wish you the best. I do not owe anyone a single cent in the industry. Ukomana ndokuti musati bhule kunge tiri kubhulawayo. Ngondisenderai mari ndinyarare komadire iko kundityisidzira. Munhu mukuru makutaura kwamusina kuswera. Muri kuti ndingapenge here zvokuti munyika muno tongoti ndipei mari nekuzara kwakaita vanhu. Saka pamaiti ndiuye nditore mande mari maireva yekukumbira here. So tinashe mutarisi abva aburidzirwa chati yake yakanzi izvo hiking got you mukomana ari kutaura koindava kubva paye ndiri kungoya pabasa penyu ma-PA enyu haachade kana kutaura neni, imimi vacho hamusi kudaira. Saka ini ndashaya chandakatadza pakuti mari iri kungonzi ichauya neEcocash. It's fine Mfanami, I see what you are doing but I forgive you. But even though kuwai vasikana vaiti makati muchasenda mari, but now ndangova energy yavo. Ndobva mukuru ati ndiri mumeeting kwa but I don't think kuti it's right zvamuri kuita izvi. Ndiri kuona kunge mabatwa nemweya weudzvanyiriri kukambani kwenyu koko. Mukaona tazotanga kutaurawo zivai kuti panenge patoipa. So vamutarisi vati aiwa Mfanaka imari iko yandiri kumbokuohwa zvakadaro. Vati ivo aiwa bodo ini ndakuchingokubhadharira for the sake of peace imboriwo mari iko. Samamiliyoni eso pampacho unongoona kuti aiwa izvi regai tizvibhadhare zvibve patiri. Anyway guys, ndo nyaya iri pano. Do leave a comment on what you think. Bye.